Makasiperera guru. Tinofara makadikwa bamunini. Tinofara nematambudziko kawo. Akaonekwa matambudziko zvakaoma wedu we amatema danda waya pachisina. Ah, Ndarwadziwa zvekuti. ndikutoona mafoni mamised calls manje manje saka ndabata foni ka ndichiona pane 10 missed calls saka pendatanga kufunda munhu wokutanga ka Eh, ndikutobatwawo maoko kunzi nematambudziko ndikati ko chii chakaitika zvikanzi comrade Victor wakashaika. Ndikati ah, comrade Victor matema danda here zvikanzi saka ipopo hapana munhu ndatombotanga kufunga ndakufunga ime kuti nditange ndanzwa kwamuri then tizive kuti ndizvo zvechokwadi here but hey hazvitambiriki izvo maiguru izvi. ichokwadi amatema danda kuchisina zvakaoma kani. Dai Ah, munhu ambenga amborwarawo vanhu muchimboona urwere hwako maizvobvuma kuti ya sure. kurota zvake zvino chokwadi kungoerekana mungonzwa kuti hakuchisina munhu. Zvakaoma kana amatema danda vaya hapachisina munhu zviri kutonetsa kuzvitambira zvechokwadi. Zviri kutotyisa chaiko chaiko saka vari kutaura vari kuti chii manje. Zvavari kutaurawo munoveukama vari kumboitawo tsvakurudzo dzavo munoziva panenge paitika zvakadai. Zveveukama vanoindo nerweseri vachimbotsvakurudzo kuti hama yedu chadyiwo hama yedu chii. Saka pane pari kubuda kunzi hanzi ivo vakuru venyika ava ndo vanenge vane zvavakaita muchikafu nekuti ivo vanga vari kubasa kwavo kumutsa. Mukuru wenyika. Hanzi ivo vakuru Hey, venyika hey, ava ndo hey, vanenge hey, vane. hey. Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel. Apa tinokupainawo dzinenge chitika matima nenyika yedu yeZimbabwe tichingoti kana kari kechanga kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tinavaita kuvigirai muzvananhasi nhau yekufa kwakaita vamatema danda. Vamatema danda vari kunzi vakashaika mushure mekunge vakapoisonwa parasuspectwa kunzi it was food poisoning, and this food poisoning iri kunzi hazvinotora nguva yanga watoshaika. He was admitted kuwest end kwavari kunzi vakanofira mune Zimbabwe. Nyaya yakarwadza vanhu vazhinji nekushamiswa vanhu vazhinji, vanzi vakangobva vakanaka kwavanga vari kwakungowanikwa vachifira muZimbabwe mushure mekunge vabikirwa nemukadzi wavo. Hanzi hapana kutora nguva, vakatanga kurutsa nekuchaya kwakuwanikwa vachifa upon arrival kuwest end mune Zimbabwe. Now nyaya yakarwadza vanhu vazhinji, asi mhuri kwamatima danda yakaonekwa ichibatwa nechiitiko ichochi mune Zimbabwe. There is a phone call iripo yatendera mastreets esocial media iri kufungidzirwa kunzi it was between mai matema danda and one of my relatives. Ava matema danda vachitaura nhau iyoyi mune Zimbabwe. Tinoda kukusirai audio iyoyi mobva matodza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Makasiperera guru. Tinofara makadikwa bamunini. Tinofara nematambudziko kawo. Akaonekwa matambudziko zvakaoma wedu we amatema danda waya hapachisina. Ndarwadziwa zvekuti. Ndikutoona mafoni mamised calls manje manje saka ndabata foni ka ndichiona pane 10 missed calls saka pendatanga kufunda munhu wokutanga ka Eh, ndikutobatwawo maoko kunzi nematambudziko ndikati ko chii chakaitika zvikanzi comrade Victor wakashaika. Ndikati ah, comrade Victor matema danda here zvikanzi saka ipopo hapana munhu ndatombotanga kufunga ndakufunga ime kuti nditange ndanzwa kwamuri then tizive kuti ndizvo zvechokwadi here but hey hazvitambiriki izvo maiguru izvi. ichokwadi amatema danda kuchisina zvakaoma kani. Dai Ah, munhu ambenga amborwarawo vanhu muchimboona urwere hwako maizvobvuma kuti ya sure. kurota zvake zvino chokwadi kungoerekana mungonzwa kuti hakuchisina munhu. Zvakaoma kana amatema danda vaya hapachisina munhu zviri kutonetsa kuzvitambira zvechokwadi. Zviri kutotyisa chaiko chaiko saka vari kutaura vari kuti chii manje. Zvavari kutaurawo munoveukama vari kumboitawo tsvakurudzo dzavo munoziva panenge paitika zvakadai. Zveveukama vanoindo nerweseri
vachimbotsvakurudzo kuti hama yedu chadyiwa hama yedu chii. Saka pane pari kubuda kunzi hanzi ivo vakuru venyika ava ndo vanenge vane zvavakaita muchikafu nekuti ivo vanga vari kubasa kwavo kumozambique. mukuru wenyika. Hanzi ivo vakuru Hey, venyika hey, ava ndo hey, vanenge hey, vane hey, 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 hey. zvavavaisira muchikafu nekuti ivo vamati madangta vanga vari kubasa kwavo kumozambique uko. Hanzi kwava kuchifonerwa kunzi uyai Ah, kune meeting hanzi yemaovheti kupricked farm. aiwa, meeting yanga isiri kuPrickett Farm. Meeting yanga iri kuHICC. Unless kana muri kutondiudzawo kuti vakatomboita imwe meeting kuPrickett Farm before vasati vaenda uko meeting yemaOVET. Ndo zvinonga zvaakutoreva. Ameno hatizozivi zvedu iswe tinenge tichizive zvedu hatizozivi kuti mameeting acho anenge achifamba sei. Saka Ah, hey, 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 hey. Ende mameeting ikoko kana ndipo panguva dzechikafu vanenge vane chikafu chavakapiwa here ndokudya. Hanzi ndofunga after 4 hours ndopavakangotanga kuti mudumbu mangu hey, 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 hey. Zvinotyisa zveshuwa kumwana. Apo mufunge vana matemadanda nana comrade Mahia ndo vanhu vakashanda 2015 vachiisa mukuru iyeyo, ndo aiwa vakashanda aiwa vakamira ndo vanhu vakamira ivavo vakapinda muchitokisi vakasungwa vakadini zvese vachitambudzwa chaiko chaiko, wapedza futi wouraya munhu akakubatsira. Hai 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 zvinorwadza kuti ah, uchiita kuti zvechohwa regai vakuru vachizoti hanzi ukarera imbwa nomukaka mangwana inofuma yokuruma ndo vakamira kuti vakuru ava ah. vaende Vakarara mumazvitokisi vachisungwa kasingaperi namugabe, vapedza futi wourayiwa futi nemunhu wakabatsira. ndo pari kunyanya kuzotibata ipapo kuti vakomana Hai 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 chavakanyatsokanganisa chii hai ndo hai parinyanya hai hai kutirwadza ipapo isu veukama ndo pari kuzonyanya kutirwadza kuti chavakatadza chii nekubasa rese ravakabata. asi vakanga vanga vachisapota here zvemutemo zviri kuchinjwa izvi ana cab 3 vaizvisapota here? Because that is the only reason yavanogona kupfudzwa nayo, nekuti murume uyu ari kuuraya vanhu, asi kumbotambisa kushaya kuti vanhu vanomusiya achiita zvinhu zvakadaro sei. Takarwa Amen. hondo isusu maikuru, we went to the war, but if these things are happening like this hazvichaite, hazvichabatsiri. Saka takarwire chiiko tichingourayiwa? Hapana Aiwa chama. aiwa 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 aiwa. It's okay maiguru, ndokufonirai manje manje. Maindimbodaire imwe call apa. Alright, maita basa zvenyu baba munene. Ndokufonirai manje manje.